Ini ndakatoinishietwa napasta anotomira pamberi pepulpit achitopfeka masutu nebhutsu ine kona. Zvekutarisira kuti Satani muchamuona ane nyanga ndezvemutv. Zvinhu izvi zviri kuitika masikati machena zvekuti paunopepuka damage inenge yatoitika kare. Ndakararirwa nomubereki umwe chete aiva asara, sezvo ndaive ndiri ini mwana wega musikana pavakomana vaviri. Mukoma wangu akafona kuti mai vainge varwara, nokudaro vainge vasina mutariri. Aimbenge achivatarisa aiva mainini mwana wehanzvadzi yavo, asi ainge awana basa rehealth care kuIreland. Nokudaro chero hazvo paive nevasikana vebasa, paingodawo ziso reukama anopota achitarisa kuti vadye here, vapfeka, vatora mapiritsi, zvichingodaro. So pakafona hanzvadzi yangu, ndakakumbira murume wangu baba tu kuti ndibonodongorera mai sezvo urwere hwavo hwaive hwakomba. Ndakasiya matwins nababa vavo kuti vasavhiringike kuchikoro. Ndakasvika kumba ndikaonawo kuti mai vairwara zvedu. Takavaendesa kuchipatara kwavakanoitwa matest akasiyana siyana, asi chakabuda hapana. Hapana test isina kuitwa, mari ichingobuda asi chakabuda hapana. Takaedzawo kuenda kuchivano kwatakaudzwa kuti mudzimi yainge yafuratira, nokudaro taifanira kuti vabikirwe doro mudzimi yavo isumiwe. Dzakauya chembere dzapedza hura dzikabika doro. Zvirango zvaida kuitwa zvikaitwa, asi chakabuda hapana. Sekuru hanzvadzi yamai yange yongoti tichiteerera malast wishes avo sokuti upenyu painge pasisena. Ndipo pandakadzidza kuti nhumbi dzemunhu mupenyu hadzifaniri kudyiwa nemujuru achiri kufema. Hembe dzamai vangu modrop, chero hazvo maive nedzimwe dzevazukuru vaimbouya kuholiday, ndidzo dzoga dzaidyiwa nemujuru. Pakangonyuka mujuru out of nowhere ndokutanga kububunya hembe dzamai, unopererwa. Asi ndakazviudza kuti denga harisati ravatora, so as long as vachifema ndichazama nepose pandinogona napo. Rimwe zuva ndakatodekara tiri pamba, pakasvika mumwe mudzimai anonzi Linda aita zvecross border. Ainge avinga mai nokuti mai vasati varwara vaita zvechimbadzo kukweretesa vanhu mari yodzoka ine zviinterest, vachingodaro. Ndakatsanangura Linda kuti mai vainge vasingachaiti business iroro nokuda kwekuti vairwara. Vainge vasachaziva kuti masikati here omanheru. Linda akanditi kuchechi kwaenda kuna pasta vainamatira vanhu vachipora. Ndainge ndane tawo nekudyirwa mari nematsotsi achiclaima kuti anogona iwo asingagoni. Nokudaro kana vaibhadharisa ndaisava nemari, ndaizouya month end kana ndabhadharawo kamwe kabasa kandaive ndasiya ndashanda. Linda akanditi pasta wavo ainge asingabhadharisi kana sende, saka hapana chandaibva. Kana ndaizouya kuchechi kwavo ndaizowana rubatsiro. Musi wekuenda kuchechi wakasvika, ndikaendawo zvekuti nguva yeprofesi yakasvika. Pasta vakandinhonga muchaunga chevanhu, vakandiudza kuti ndairwarirwa nomubereki, asi it shall be well with me. Sezvo mai vainge vasingachakwanisi kufamba voga, pasta vakati vaizouya kumba kwamai vovabatsira neminamato. Pasta vakauya sekuimbisa kwavo ndokubva vabatira mai minamato. Vhiki rakapera mai votomuka voga votodya. Vave kutofamba zvakanaka zvinenge chaive chishamiso chikuru chainge chaitika. Nokudaro ndakadzokera kuchechi kuti ndinotenda pasta nebasa ravainge vaita. Pasta vakanditi ndaifanira kuzopa testimony yekuti ukuru hwedenga huoneka. Ndakapupura testimony iya. Pasta vakanditi ndaiva neupenyu hwakajeka ndirambe ndichinamatira mhuri yekwedu neyangu, ndini ndaizova Moses wedzinza. Nokudaro kana ndaive ndakasununguka vaindikoka kuall night prayer. All night prayer yaizouya vamwe vatendi vesangano, so ndaifanira kusununguka tichisvonda tose nevamwe kugomo. Handina kuona dambudziko rokunamata nevamwe kugomo. Nokudaro takaenda kugomo kuya kunonamata. 12 dzeusiku dzichingochaya, pasta vakanditi vaida kundiona privately. Ko chaive chizvo icho chakuitika? Vaida kundionerei? Pasta vakanditi ndivaperekedze pazasi pegomo, pane zvavaida kundiratidza. Ende ini handizivi kuti kusacherechedza here. Ndainge ndisina kuzviona patakasvika kuti gomo iri raive nekadziva kaiva nemvura. Ndimo mavaibhabhatidzira vanhu imomo, asi pasta vakazonditi ndaizobhabhatidzwa kana ndava redi, asi pari zvino pane zvavaida kuti ndiite. Vakandikumbira kuti ndipinde muchidziva ichi, ndinouya nejecha repasi pechidziva ichi. Manje ini kuti ndaisagona, ko kana pasta vaida kundiuraya, zvaizozikanwa nani kuti ndafa ende paishaya kana one ane evidence. Pasta vakaziva pfungwa dzangu, vakanditi ndisatye hapana chakaipa chaizondiwira. Vakaratidza kubatikana chaizvo. Kanga ndisingavavimbi, asi ivo vainge vaita minane kuporesa mubereki wangu. Zvavaitaura zvaimeka sense. Handiti raingova jecha here, zvine basa rei. Plus kana yaiva test ndaizoikunda. Ndakapinda muchidziva muya.
and ndaitoita senge am being pulled down zvinyoronyoro zviya zvokuti handigoni kutoina zvainge zvatobuda musoro. Ndakatora ivhu riya ndikadzoka ndikaripa pasta, vakafara chose kuti ndainge ndaratidza kuva nekutenda kwakanaka, ndainge ndisiri Doubting Thomas. Takadzokera kwaive nevamwe all night, ikapera tikadzokera zvedu kudzimba. Sezvo mai vainge vava fully recovered, ndakaona kuti ndaifanira kudzokera kuvana vangu nemurume wangu. Nokudaro ndakaenda kuchechi kunoonekana nehama dzainge dzandibatsira paurwere hwamai vangu. Ndakaoneka pamberi pesangano. Pasta vakanditi vaida kuzondoona privately kuoffice kwavo kana service ichinge yapera. Service yakapera ndikanomiririra pasta kuoffice, ndikatenda nebasa ravainge vabata. Vakanditi ndisavatende, havasirivo vainge vaporesa mai vangu. Vakandishuvira zvakanaka, vakanditi you will be seeing me very soon. Mashoko apasta ekuti you will be seeing me very soon ndina kumboita basa nazvo zvakanyanya, nekuti ndaiva nekereke yangu yandaenda nomurume wangu nevana vangu. Saka kunditi si kwacho vaizondiita si kupi, kusara kwekunge ndashanyira mai vangu pano neapo. Saka hazvina kumboregista mubrain dzangu kuti vairevei. Ndakadzokera kumba kwangu, upenyu huchitoendeka, asi ndakazotanga kurota hope dzaita senge dziririwo. Mamwe mazuva ndairota ndichita senge ndiri pasi pemvura, pachita senge pane mameeting, asi pandomuka ndenge ndisingachazivi kuti yanga iri meeting yei. Mamwe mazuva ndairota ndichita senge pane vanhu vaiuya kuzonditora, ndichitoita senge ndiri kubhururuka tichienda kune imwe nzvimbo iri kure chose, kuti hope idzi dzaive nechirevo, kana dzaive nechirevo dzairevei. Ndakaenderera mberi nebasa rangu randaishanda pachikoro sajenita. Zvehope handina kumbozvifunga nezvazvo, ndaingoti ihope hadzo. Handiti dzimwe nguva unotorota uchichata wadzokera kuchikoro kwawakambobva. Rimwe zuva ndakarota mubedroom mangu mune kamusangano kevanhu vainge vakapfeka zvitema. Ndakavhura maziso angu, asi ndakaona kuti zvandaiita senge ndairota zvaiitika live and direct. Vanhu mubedroom vaitovemo zveshuwa. Chiso chandakarecognize chaive chaPastor Amos. Ndakazama kumutsa murume wangu uyo aiva akavata flat, asi haana kumuka zvamuchose. Kutozama kumuzungunutsa zvakashaya basa. Baba tu vaive vakarovata hope dzekufa. Pastor Amos vakanditi ndisazvinetse kuvamutsa. He was in a trance induced sleep, zvekuti chero kwaitika earthquake chaiko havaimbozvinzwa. Vakanditi ndivateerere. Ini ndinoona sekuti vaive vatobata njere dzangu, nokuti chose chavaitaura ndaibvumira mudenga. Kuti ndichabvunza kuti taendepo usiku hutema unobvunzani. Plus vaifungwa nani zvekuti usiku hutema. It's like I ceased to think for myself. Ndava kutokontrola brain naPastor Amos. Takabuda pamba chibva taita senge tiri kubhururuka. Ndakabva ndaziva kuti hope dzandaiti hope ndaitoratidzwa zviri mberi, asi mweya wangu wakatadza kuziva zvazvaireva. Dai ndakaziva. Takabhururuka, chandakakwanisa kurecognize kadziva kaya kandaive nadzo naPastor ndinotora jecha. Pastor vakasvikorova pamvura paya negemenzi dema ravainge vakapfeka. Ndikaona dziva richivhurika kutoenda pasi painge pakaoma, paine matunnels netransport system underground. Zvaitoratidza kuti yaitova nzvimbo yaishanyirwa nevanhu vakati kuti, uye paitwa neactivity yekuratidza kuti patori nevanhu vanofamba apa. Pastor Amos vaitoratidza kuti vaive familiar nenzvimbo iyi, sokuti vaisatombobvunza madirections. Takafamba tikasvika muzi wouzombe. Pastor Amos vakanoka, tikazarura door. Pastor Amos vakaombera maoko vachipinda, vakanogariswa kunzvimbo yevanhu vairemekedzwa. Ndakanyatsonzwa zvichinzi vachawana mubayiro wavo. Ini nevamwe vanyowani tainge takangomiridzika semanyoka tichaya kuti zvii zviri kuitika. Vanhu vaiva munzvimbo iyi vaive vakanyarara kuti zii, vaive nerunyararo rwekuti wainzwa kufema kwako wega. Akazobuda ainzi Ultimate, vanhu vese vaivemo vakapfugama. Ultimate akapa sign yekuti vanhu vatore zvinzvimbo zvavo. Manyukama aidwa nawo 1-1 achienda kuna Ultimate. Aitova mberi kwangu akakwachurwa mwoyo achifema naUltimate. Vanhu vaiva muchaunga vachifara zvakaipa. Mwoyo wakadyiwa naUltimate uchierera ropa. Mutumbi wake ukazonziva drain ropa richiri kupisa. Ndakabvunda serutsanga kuti feti yangu yaive chii. Ndakasvika pamberi paUltimate, akatora tsono paanga akagara achida kundibaya. Ultimate pavakanditi paunomuka unonzi wakaita nosebleed wakafira kuhope. Ana achaziva zvaunenge wakasangana nazvo. Asi on second thoughts, Ultimate akanditi ane kabasa kaida kuti ini ndiite carry out specifically, sezvo ndaiva janitor pabasa pandaishanda. Powder iyi ndaifanira kuita sprinkle pamain gate panopinda nekubuda nevana vechikoro. After 3 days, vamwewo ndivo vaipiwa different instructions. Meeting yakapera, ndikaona tichibhururuka, ndichidzokera mubedroom mangu. Ndakaona baba tu vakaita kufa nehope. Ndakava nemibvunzo mizhinji mukati mebrain dzangu. Saka Pastor Amos vaiva musatanist.
Saka chechi yavaitungamira was a cover up. Vanhu vainamata kuchechi yaPastor Amos vaitovawo madevil worshipper kana kuti vaishandiswa naPastor Amos vasingazivi. Pastor Amos vairapa vachishandisa mweya wani. Heya maimposter pastors anotomira mberi kwechaunga chevanhu vachitoparidza. Heya kune vanhu vanotojoiniswa macults vasingazivi ende vagoita makore vasingazivi kuti vari mumacult. Upenyu hwavo huri at stand still. Recruiter ndiye anenge achihora on their behalf. Takazvisimbisa nditi at least inini handina kupiwa task yekukonzeresa maaccident. Changu kwainguva kuita sprinkle powder pamain gate rechikoro. In return I was to be given material worth. Macondition acho aiva fair nokuti patakabva pana outmate Pastor Amos vainge vatsanangura kuti outmate vainge vandifarira vaida kubvisa urombo vaiva mandiri. Ndaifanira kuita sprinkle powder iyi pagate nokuti vana vadiki vaiva mainnocent, so kubuda nekupinda kwavanenge vachiita pagate in their numbers ndokuwanda kunenge kuchiita material wealth. Vakatsanangura Pastor Amos. Ndakaita sokudaro ndikatanga kuona ndakungoita mari, ndakutopiwa maprivate contracts ekucleana. Kuchibuda mari svino upenyu hwava kutochinja, taakutorarama upenyu huri nani. Asi hama wee, hakuna chinonzi free meal pano panyika. Hakuna chinhu chemahara. Madecisions ese atinoita ane maconsequences, whether taita mukuziva kana mukusaziva. Pachikoro pakatanga kungoitika zvinhu zviri mysterious. Umwe mwana drowned mupool, umwe akangochoka ndiyesi, umwe mudumbu. Ndakabva ndaziva kuti powder iyi nezvaitika pachikoro zvaiva linked somehow somewhere. Vabereki vainge votoda kubvisa vana pachikoro. So pakazorongwa trip yevana and I was summoned na ultimatum. Akanditi mangwana kutrip ndaifanira kuenda paschool bus ndonoisa zvaangadipa. Conscience yangu yakandirambira. Ndaiziva kuti iyi ndiyo yaiva mass murder yaida kuitika apa. Paifiwa kwete zvekutamba. Kukudubura bhazi rese revana vari innocent kwete ndaramba. Asi ndaiziva kuti I had to take action in my hands nekuti maplans etrip anga atori paadvanced stage. Saka ndava kunochaisa ndakanovanda mugaraji rechikoro mave neschool bus. Ndakaita make sure kuti hapana aiva andiona. Ndakatanga kuponjesa mataya ese epabhasi. Ndapedza kwakurova mahwindo ese achiputsika. Ndakava convinced kuti bhazi harina kwarinosumuka richienda mangwana. Ndapedza ndakanyawaira richidzokera kustoreroom kwagara macleaning materials angu. Ndakanobata zvebhaizi kwava kukiya ndokubva ndaita hand over makeys kumasecurity officer ndichichaisa ndichienda kumba. Sezvo ndaita basa rekucleana ndakafumobata jongo muromo ndichida kunotanga kucleana kugaraji. Izvo kwani ndaiziva kuti kune nyaya dzako dzandaiva ndasiya ndaita. Ndichingovhura garaji ndakaita kudaidzira security kuti vaone zvaive zvaiitwa school bus. Ndaiitira kuti ndive witness yekuti paiva nanhingi garaji richivhurwa. Nyaya yakaendeswa kwaprincipal vakaendesa kupolisi sezvo paive nevandalism mukati. Trip yakabva yatoita cancel and postponed until further notice. Ndakanzwa kufara kuti ndaseva innocent blood sezvo ultimate and his friends vaida kuita massacre vachishandisa access through inini. Kuseva vana ndainge ndavaseva, asi ndainge ndaita defy ultimate and ndaizorangwa inini. Business rakangotanga kudhakwa zvokuti macontracts ndainge ndisingachamawani. Basa ndakatombomiswa ndikadona ndikatyoka gumbu. Zvese izvi ndaiziva kuti ultimate ndiye ari kukonzeresa minyama iyi mukati meupenyu hwangu nokuti aida kuti ndidzoke kumabasa akaipa. Pastor Amos vakambotuma kundivhundutsira, todzosera mai vako urwere. Ini ndikati get behind me Satan. Ndakaona chiedza. After all, Pastor Amos vaiva ndiinitiator ndisingazivi. Ndakavaudza point blank kuti ndaizova exposer kumapepa nawo kana dai vairamba vachindithreaten. Indakatozotendoka ndakutopinda chechi yandakakumbira mweya mutsvene kuti unditungamira nekuti machechi aya angozara matsotsi oga oga. Ndiko saka ndanyora pamusoro apa kuti uyo anyora kuti ndiri devil worshipper haasi kutombonyepa zvamutosa. Masatanist ariko and azara machechi. Seri ndakapinda muna taisereva nokuda kwapastor. Pane angazvifungira kuti pastor vangakujoinisa mucult yakadai. Ndipo paperera nyaya yangu. Mamukasei muri yeZimbabwe, ndiyo nyaya yatawana muzora nhasi, nyaya inotyisa chaizvo. Iyi nyaya yandisheka, inyaya inotyisa. Zvinhu zviri kuitika kazhinji mumachechi, unotojoina cult usingazivi. Kana tichienda kumachechi ngati anze unto the word. Handiti we test these pastors, unoona the way they behave. Shoko chairo vari kuparidza, lifestyle yavo iri kuparidza Mwari here, nekuti in the end unotozoona kuti apo warasika. Ende vari kutaura kuti ivo musuwa
musi wakapora mai vakaenda kuna pasta vachitenda, vakanzi handisirini ndaporesa mai vako. Kwanditi kana mufundisi akadaro unongofunga kuti vari kutaura kuti mweya mutsvene izvo bodo vaidorevesa. Mazuva atiri kurarama ashata. Ngatidzidzei kuvanhu vanonamata, tive nediscernment zvechokwadi, titarise kuti chii chiri kuitika around us, so that we are not easily swept tichijoiniswa zvinhu zvisina maturo. Wedu muve nezuva rakanaka. Ndatenda.